Hello guys, Murisei. Welcome to Somi TUNZ Entertainment. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then o like, we share video, ukomenda. Nyata nayo nhasi. Ndiye ngati baba nditanje. Taura ako unonzani? Richard. Chitindi. Shadani? Chitindi. Saka wakaita sei? Ngenda mbyangu. Ndambisa. Ndiyakana ndibate gogo. Ndina kusanga. Vakatanga zvinhu zvatiwa pava ndakatanga zvinhu zvakuyena zvokuno. Vatanzi vadhunzire kuno. Vanhu vacheke ndivatora mapatsi. Aidotora mapatsi? Nyika katama iyo zvamungondo ndite vandipa mari. Akupa mari? Zvodaza yangubaranze ndine dringa ngisataura kuti iye kuti acheka mumwe. Akambocheka mumwe? Ndiani wacho akachekwa? Akashayika gore rapera. Vakanda munawoya. Vakamukanda munawoya? Iwo unga uripo futi? Ndinonditangitesa vanhu. Iwo ungonditarisa vanhu kurodhi? Saka paunenge uchiita izvo hana yako inenge yakadzikama? Hana yako inenge ichirova? Kokuudza mama, una vabereki? Mama angu akandisendera mwana mudiki. Ko baba? Baba angu ariko urafungwa. Kuno kunogara nani? Sekuru. Sekuru wakabereka ani? Baba. Saka pamunouraya munhu apa unotogara zvakanaka, hana yako ichitogara zvakanaka? Unenge uchidi? Uchiramba uchiwedzera inenge ichirova kuzviramba kuzvisiya pamari yacho yaunopiwa. Tarisa unoti wakapiwa $3 shuwa yekuti uraye gogo, une shuwa? Kana ukasungwa ukabuda mujeri ndoda kuti unamate, handiti? Unamatire upenyu hwako, unamatire kuti Mwari shandurai upenyu hwangu. Utaure vanhu vese vazvinzwa nokuti iwe unofira mujeri mahara vakuru vachisara, handiti? Mundifurira kuti angerive mombe. Mambo kuti atibe mombe? Mukaba? Mombe yakangara kuti ibe wakagabara. Wakagabara pazomuka. Ndiye atanzokwanisa kuitora. Usiku? Vazotanza nditotora mbudzi mumba kwenyu. Vamatora? Ndovaratora yanga boza ngakabata banga. Ndeichaita unonicheka. Tambisa pachadereka uyo kwa Bobo? Ngatone mwaka nipamene chimbondobeki. Saka mapasa aya vanomaita sei? Mena nzani mukuru wawo here vanondisira mapasa acho. Mukuru wacho ndiani? Ndikona kwangu nenge ndindazi wezi yanitanzi mukuru wangu ari kuharara. Iwa uze mukuru wake here zvochokwadi? Inini? Ndinoziva pandongoziva iyo chete ndovandita ndichienda chatereka vanditanzi pana unoziva vanogara ega. Ndati inini wandoziva varipo but hana muromo. Vakatanzi inombata. Ndati ndibate nimite sei? Handida kucheka. Vakatanzi ndivandati handienze zvikwanisi. Vakatanzi handitese. Kuti andatese bebati. Ire vanditanzi enda padhogo kodzi dhogo. Kuna mukadzi anonzi ameoro kwedu. Kwenyu ndekupi? Kwa kechi. Ndiri kwa kechi Mukomana ndizindipingisa shupu kwa mbuga ende tumbomona itumuka itoya pa shupu. Aibva kuvinga usiku, iyo ndongochachekewa. Gara wega kwakaipa. Nga zvakaoma naye Mwari. Sikutoda pangu but ende akandita wandipezo. Ndisingatombode. Nditenda kumunda. But yakama kuseni kumrodo. Yeye pamene nsangi pamene aenda ndini mire babo ndona mi. Saka unoziva kuti aizopedzisira acheka iwewe Dambisa? Ndinocheka nini because yeye kanzi wasabata ndoda kucheka iwe. Anzi ukasabata ndocheka iwewe? Iwe ndo waitozofa. Mapurisa anoda chokwadi, handiti? Kataura chokwadi hauroro, so ukataura ukanyepa manje unonorohwa kumapurisa. Shamara apa padodo tora chokwadi zvaitika zvese usanombonyepa zvako, handiti? Zvakwana mawanda.